Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini wamukoma, I am a leader of this other church. Handidi hangu kuti ndinge ndichikuudzaiwo zita rechurch. So I was one of the co-founding members, but umwe wangu uyo wandakatanga naye church, iwo zvakabva zvazomukurira ndokubva azoshayika zvake. Mkomanashi, my church, it is not yet that big, and kana ndikatarisa mari yacho yandiri kukwanisawo kupinza pamwedzi, I can see kuti there is no need yekuti church yangu inge ichizokura, because the disadvantage ndeyekuti kana iwewo church yako kana yakura yet unenge uinowo mishonga iyo yaunenge wakabata-bata, the more that you are exposed to the world, the more that even your charms will be exposed to the world. Saka I like to keep it as more like a small family church. But Mkomanashi, ini ne this guy who was the one that I founded the church with, tose tiri vaviri takaendawo kuMozambique. At that time handidi kukunyeperai, ndainge ndichiri kuitawo zvekumasowe, and we were still very young at that time. I was somewhere kuma 18 years ikoko. So this was like a very long time ago. So takabva tazoenda kuMozambique. Apa vavariro yedu yainge iri yekuti tainge tichifanira kuti kana tikaenda kuMozambique kuya, then tobva tazopiwawo masimba ekuti tinge tichizokwanisa kutanga kuprofita, because we were seeing kuti vamwe vanhu vainge vachitopiwawo zvipfuwo, because tainge tichigere kumaruzevha panguva yacho iyoyo. Saka taitoona kutoti pamba pevanhu avo vanenge vachinzi ivo vane mweya vanoprofita, vanhu ivavo ndo vainge vava kutotanga kutoita zvipfuwo zvakawanda, including n'anga as well. So takabva tazoenda kuya tichizamawo kuti zvimwe kuda kana tikabatsirwawo, sezvo tainge tichiudzwa kuti patiri painge paine zvipo, kana tikanosimbisa zvipo izvozvo taikwanisawo kuzotanga kuitawo mari. So mukoma tikaenda kuMozambique kuya, tikabva tazonzi tainge tichifanira kuti tinge tichizopinda musango. Saka tikapinda musango ndokubva tazonzi taifanira kuti tinge tichiraramo musango imomo. Mkomanashi, hatina kana chatakapiwa chekuti chinge chichizotichengetedza. Zvose mukoma zvakashata, zvakangotiwana tirimo musango imomo usiku hwose. Mukoma takangorara takamira kudai, waingoti kana ukada kugara pasi waibva watoona imwe mweya iyo yainge ichingodzungaira nesango racho iroro. Saka kutoti unge uchitozviponesa waingoramba wakamira kudai. Kudzamara manje ndazotora bhandi rangu. Ndakati ndatora bhandi rangu ndokubva ndazoenda pane umwe muti wainge uine bazi rainge rakaremberera, ndokubva ndazozvisunga ruoko rwangu pabazi riya rainge rakaremberera, because ndainge ndava kuona kuti ndainge ndadhakwa zvino nehope. Kana iyewo friend yangu ndozvaakabva azoita, ainge asina hake bhandi, but akabva azobvisa tambo iyaya yepatracksuit ndokubva azozvisungirira ruoko rwake. Throughout the night tainge takangodaro. Mkomanashi, ndokusaka ini ndisina kana nguva yekuti ndinonzwira munhu tsitsi kana ndava kuda mari, because I know the struggles that I had to go through. Kunamatira here ndinotokunamatira ukatopora, but ndine dzimwe mhepo idzo dzandakapiwa dzekuti kana ndikangogara ndabata musoro wemunhu, munhu iyeye kunyange zvikanzi anenge achirwara nechirwere chakaita sei, but anotopora. And inini ndinochaja. Kana vanhu vekuchechi kwangu vanotozviziva kutoti mufundisi havanamatiri munhu mahara, vanokwanisa kungokunamatira kana uchinzwawo turwere twakaita sei, vanongokunamatirawo kana kuri kunzi anenge ari maminor problems, but kana ari major problems ndobva ndati aiwa, kama major problems unofanira kuti munge muchizoya kusurgery. So by surgery I mean my home. Saka vaivai vanenge vaine mari vanobva vazoya zvavo, ndobva ndazovanamatira, then vobva vatondipa mari. So these are the amounts that I charge. Kazhinji ndinowanzo kutanga kucharge from 1000 and above, depending on how big your problem is. So kutonamatira vanhu, ndinotonamatira vanhu vachitopora as long as you have money. Chinoitawo kuti ndisanzwira munhu tsitsi, kunyange ndikaona munhu anenge achinzi munhu uyo kurwara kwaari kuita atova padhuze nekufa uyu, kuti ndinge ndichimunamatira hazviite, because ndinotanga kufungawo kuti
at the end of the year iniwo ndine mombe dzandinofanira kuti ndinge ndichitenga. Kana ndatenga mombe idzodzo ndinofanira kuti ndinge ndichizodziuraya. Saka mombe idzodzo hadzitengwe nemabhora, dzinototengwa nemari. Saka kana nhasi ndikabatsira munhu mahara, ko panozonopera gore paya pandinenge ndava kuda kuzadzikisa mhiko dzangu, vanhu vanenge vachifungidzira kuti ndinoizoitawo sei. So ndiyo confession yangu iyi mukoma. Takazoti tadzoka takabva tazotanga kushandisa mishonga iyaya yatakapiwa. Takapiwa twumushonga twainge twakaita twumudzi. Saka twumudzi utu tainge takanzi pose apo patinenge tichifamba tichibatsira vanhu, unotora kamudzi kaya obva wazokaisa muunderwear yako at all the times. Kamudzi aka kanofanira kuti kange kachizongova kakagumana nesikarudzi yako. So ndo zvatainge tichiita panguva yacho iyoyo. Then mukomanashi ini ndo pandakabva ndazoti ndainge ndafunga kuti ndinge ndichiita zvemuPentecostal church because izvi zvekumasowe ndainge ndichiona kuti yainge iri nhamo yega yega. Then iyewo friend yangu uyu wandakazourayisa naiyewo akabva ati taifanira kuti tinge tichiita joint venture. Kachechi kedu kakatanga kusimukira, but izvi ndo zvandakabva ndazoita mukoma. Ndakabva ndazodzokera kuMozambique iye asingazvizivi. Ndikabva ndazoudza n'anga iyaya kuti ndainge ndafunga kuti ndinge ndichiita zvinhu zvangu ndiri ndoga because painge pava kuita sekunge painge paine makwikwi. Hazviitika kuti pachechi 1 poita mapasta maviri anenge achikwikwidzana. Ndokusaka muchiona machechi mazhinji kunenge kungori nemunhu 1 uyo anenge achinzi ndiye anenge achiona chiprofita chose. Ndokusaka machechi mazhinji muchiona kuti zvinenge zvichingonzi kunenge kuine 1 uyo anenge achinzi ndiye muprofita, ndiye ega anotaura naMwari. It is because hazviitika kuti pange pachizoita maprofita maviri. So mukoma ndakabva ndazonochekeresa murume uyu wandainge ndakatanga naye church. Zvadaro mukoma nashi ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizocherera zvekare mimwe mishonga. At that time tainge tatengawo ground rechurch, saka ndakacherera mishonga paground rechurch tisati tatombotanga kutovaka. Saka mishonga iyoyo ndo inodaidza vanhu, but inini ndakaprefer kuti zviri nani kuti ndisaita mudano uya wekuti vanhu vazhinji vanouya kwandiri at the same time. Inini handidi kuti vanhu vacho vose vange vachiuya at the same time. Yes, mushonga wacho wemudano ndinawo, but ndinocontrola. Handidi vanhu vakawanda at the same time muchechi mangu, nekuti zvinozoita kuti vanhu vange vachizotanga kuda kunyatsokunzwisisa kuti masimba acho ndinomawana kupi. Uye zvekare handidi kuprofita pamasocial media because I do not want to grab people's attention. Aiwa, chechi yedu titori quiet kudai tisinganyatsokuzivikanwa all over Zim. I am happy like that. Saka ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Tumudzi tuya twatakapiwa kuMozambique, kamwe kacho friend yangu paakazotanga kurwara ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokera nako kuMozambique, but ndikabva ndazomuvhara kamudzi ikako nanhasi ndinako. Saka ndinoti kana ndichienda kuchechi kamwe ndo kandinenge ndakaisa muunderwear, then kamwe kacho ndo kandinenge ndakaisa mubhaibheri rangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Yei, hanzi ndiri mufundisi. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma nashi nevedare. Confession yangu yakamira sekudai. Ininiwo ndakawanikwa last of last year, mainge muri muna January. Ndakabva ndazoita baby shower yemwana wangu and I invited my friend yandakadzidza nayo kuprimary. Mushure mekunge ndamuwana through Facebook, she came to the baby shower and akabva azorara kumba kwedu sezvo iye ainge achigara kune imwe city. She could not go back on that very same day. So in the morning ndichinomuperekedza, I passed through kumba kwana vamwene ndichivapa cake and we found both amwene navatezvara variko. Tichisvika we were welcomed zvakanaka and we left. Tabva friend yangu yakati she knows vatezvara zvekudaro and I asked how akasvika pakuzondiudza kuti vainge vakambodanana, and she told me a lot about them and akatsanangura how good vatezvara was in bed. I promised to keep it as a secret, asi ndakabva ndaita moyo wekuda kuona sikarudzi yavatezvara yandakanzwa ichirumbidzwa. So tainge
tatenga fridge nemurume and he asked baba kuti vauye nayo from another country sezvo ivo vari truck driver. Murume akabva amboenda somewhere nebasa, so I had to do all the comes nababa kusvika vandiudza kwekuzotora fridge since he could not come to deliver it home because of my rules company. The truck yainge iine kamera. Ndakanotora fridge iya ende pandakasvika ndakangosekerera ende tainge tisati taonana face to face nababa since the day riya ndiine friend yangu. Baba vakati he brought vazukuru some things and vachauya nazvo kumba. After offloading he came and vana vaivepo vakambotora vana kuenda navo out. So pakuzodzoka ndakangova smile that look vachibva ipapo vaingokanda mamorning nekukomenta mastatuses angu. I would choose my best pictures after realizing kuti mostly he is the first to view. So zvakazoitika ndezvekuti vana vakaenda kuna gogo kuweekend and he asked my husband kuti aendese some items kufarm. He then came home vachiti vanga vachikombera tools box vanga vataura nahabi. So pakuzobatisa toolbox apo takabva tasanganidzana maziso tikabva tambundirana vedare ndakaitwa zvandainge ndisati ndamboitwa mulife tikabva tasika bonde pasina dziviriro. Pachokwadi ndakazipirwa ndokutanga kwatakaita relationship yangu navatezvara ende hatitomboshandise dziviriro. Zvino takati one day tiri busy tichiita bonde, vatezvara vainge vari busy kupindura mamessages avamwene. Ndikabva ndati okay, regedzai ndinge ndichivagadzira size. Ndakati baby imbosiya phone ndokubva vaisa paside pebed. Ndini uyo kubaya voice note ndikatanga kutochemerera zvesvoto kusenda audio. Vakazoti vafona amai vachipopota but havana kuziva kuti mukadzi uyu ndini. So kutori nebongozozo kumba uko. Ndokubva ndatenga imwe phone with new number using network yeimwe nyika. Deliberately I sent a message thanking kugutswa pabonde. Message ndokubva yazoonekwa navamwene vakabva vatanga kutuka. Ndikati ndochivashauda hangu pafoni kuvaudza zvemukati nekutuka amai vavo, but she does not know kuti ndini hangu. Vakauya vachichema kuna habi kuti baba vako varamba kukura vandishungurudza ndinotukwa daily nehure ravo. Ndikapwatika kuseka nechemumwoyo. Up to now ndiri kuvaonesa nhamo apa mari kwavari haichanyatsokuenda. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we pakaipa asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Kunonzi kuvhura hombe, vati ivo vachauya nemamwe maconfessions zvekare, so we will be patiently waiting. Pakaipa hanzi ndinoita bonde navatezvara vangu kokuzorekodha naimi. Hanzi ndakarekodha audio apa ndainge nditori busy zvangu ndichitoita masounds aya anoitwa kana vanhu vari busy vachisika bonde. Ndokubva ndasendera ndichishandisa foni yavatezvara as if it was a mistake. Ndichisendera kuna vamwene vangu ndichishandisa foni yavatezvara. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Iniwo ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Mukoma nashe ndoda kureururawo kuti ndakaroyawo mukadzi webrother yangu. So inini nemuroora uyu mufunge zvenyu tinotoshanda tose on the same farm. So zvakaitika ndainge ndisingadi kuti ange achizowanikwa nehanzvadzi yangu because ndainge ndichimuzivira hunhu hwake kuti iye ane hunhu hwechibhishu, but at that time ainge ava munhu ainge akasiyana nemabasa ake echibhishu. But munongoziva kutoti kana munhu wakambohura, to me you are always going to be a bishu. So panakatangawo kugarapo paprazi panapa ndichishanda panapa, naiyewo akabva azotangawo kushanda at the same time as me. Saka ainge achihura nevamwe vainge vachiuya kuzotenga mapotatoes, even mabutternuts. So tainge tichitongoziva kutoti munhu uyu ibhishu. I never expected kuti one day ainge achazova muroora wangu. So by the time apo pandakazotaura nemurume ndichiti ndainge ndichida kuti
hanzvadzi yangu inge ichizoyawo kuno kuSouth Africa. Akabva azouya kuno ndokubva atanga kugara, but ainge achigara kune imwe room nevamwe vakomana, saka iye ainge ava kutodanana naye uyu akazova muroora wangu. The day when I found out, ndakarwadziwa, handidi kukunyeperai, but it was already a little bit too late at that time because iye ainge atova nepamuviri. Ndakabva ndati munhu uyu ndoita sei? Kana iyo hanzvadzi yangu yakabva yati zvino sisi, kana mukati munhu uyu handifaniri kuti ndinge ndichizogara naye, saka muri kuda kuti mwana wangu ange achizochengetwa nani, because naiyewo ainge atokurawo mukadzi wacho uyu asati atombova nemwana. Ndikabva ndati panapa zano nderipi? Apa mari yekuti ndinge ndichidzokera kumusha ndainge ndisina. Zvino zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakabva ndazotaura nevamwe amainini vangu ivavo ndinotovaziva kutoti havabvi mun'anga, saka ndakabva ndatoona kutoti mainini ava ndikufanira kutoti ndinge ndichitombotanga ndambovapa mari so that ivo vange vachizokwanisawo kundinzwisisa. So ndakabva ndazoti one day mugroup tiri kufanira kuti tinge tichiunganidza mari, kana taunganidza mari tobva tambotengerawo amainini magroceries, because we have to remember here she is also our mother. Apa kwainge kuri kuvafadza, saka vanhu vakabva vazoita macontributions. Mushure mekunge vanhu vaita macontributions, then uyu mukomana akabva azotadza kucontributa because akabva anditi sisi, right now I am stuck, I can't. Tarirai muone kuti tichiri kuzama kumhanyidzana nekuti titengewo zvinhu zvekuti tinge tichizoshandisawo mumba. Apa mukadzi ainge achiti aida TV, so ndakabva ndatongoforwarda mamessages aya kuna amainini, ndikabva ndati muri kumuona zvemwana wenyu ari kudyiwa nemahuri emujoni. Vakabva vati hazvinetse, tiri kufanira kuti tinge tichirigadzira hure racho iroro. So mukomana ashe vakabva vazonditumidzira mushonga, so mushonga uyu ndakabva ndazoupa kumuroora, ende ndikuda kuti vanhu vange vachipanzwisisa ipapo kuti kana uri muroora haisi mishonga yose iyo yaunofanira kuti unge uchiti kana ukapiwa wobva wagamuchira. Zvinhu zvizhinji unofanira kutoti unge uchitozvipiwa kana naamai vako, because iye ndakabva ndazomuudza kuti uyu wainge uri mushonga wemasuo, kuitira kuti paanenge ava kuzoenda kunobetserwa ange achizoita labor inokasika kupera. So mukomana ashe, that is what I did at that time. Ndikabva ndatomupa mushonga uya akabva azounwa, but akabva azoita miscarriage. So unfortunately miscarriage iyi yakabva yazomukanganisa chibereko chake. Iko zvino kana makamutarisa unokwanisa kutofungidzira kutoti munhu atori nepamuviri, because dumbu rake rinongogara rakakura, because mishonga iyaya yakabva yazoenda ikabva yazonozvimbisa chibereko chake, nanhasi uno chibereko chake chakatozvimba. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vatete avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vatete ava mucomment section. Indeed, strange things they do happen in this world.